Inini ndogara kubasa kuchini mai. Ndoita zvekuchera. Ndakabvawo Zvandoda kuti uite, handisi kuda kuiginowa nyaya yako. Nyaya ndoda kuitora sezvairi. Kana uchitaura neni ukutaura nemunhu ane experience wekuziva kuti zvinofamba sei. Unofanira kutaura pano nyaya chete. Ndobva ndapinda ipapo. Usataure zvekuti unogara kupi kana kugara kuMozambique. As long wauya munyika yedu Pane yeZimbabwe. nyaya ndeyekuti ndakasangana nevanhu vakuLedz. Vanga vari 4. Ndobva ndasvika ndagara nemwana kanzera. Kansera bva vatonditi iyo enda unzwe nyaya dzikunetsa muofisi hapana kumira mushe nekuna sabhuku apa. Kansera wacho anonzi ani? Tonderai Makava. Ari kupi? Singazoiti wauya. Uya apa kansela. Chovha yako munokwana na kansela wenyu. Ndasvika ndasvika unogara padhuze nakanzera kunze kuno vari muofisi vari kure. Zvandoda kuti uite kuti ugone kuti kansera mumwe wakasangana naye handiti ka Eh. ava mumwe wakasangana nawo futi vakauya kuzogadzirisa. Va- vari vese Aiwa teerera pano nyaya yangu. Kansera mumwe wakasangana naye Eh. ava vakauya kugadzirisa vamwe futi wakasangana naye Eh. navo. Ndinokuda kungoti utaure pano nyaya ndinogadzirisa ndega. Right. Vakabva va ndaenda. Taura pano nyaya chete. Pane nyaya ndepekuti ava kutengesa land. Varikutengesa. Vatengesa land. Eh, uchinyora mazita onyetera kuti vanoda kubechi mayuti vapakare. Saka ndakasvika chikweshera naNdofu. naNdofu. Nandofu abva ndavati kumafuro emombe vandiripisa bepa randakanyorerwa naNdofu kuti ndidzingwe vanhu vangu vari 4. Patakambouya mashure shure paya paya. Saka vanhu area iyoyo vazara. Kutengesa vatorima shizha irori ne. Ndopanoda Ndobva tiri kukwesherana ipapo. Ini ndaiona ndakavatsiura kuti makaita uori munosungwa. Musadaro. Okay. Eh. Ndopano dambudziko. Ndopano dambudziko. Ndiani vako amai vari pokutanga? Baba ava. Chaona ndatete. Vanokodzero yekuti vaite sabhuku sekuona kwako. Mari. Vane kodzero yekuti vaite sabhuku sokuona kwako. Ah, sikapaka zvine horo hwavari kuita vakwanisi. Mai, ndiani anokodzero yekuti timuite usabhuku zvauri kuda iwe? Ah, ndisingazivi vanhu bose vanhu vevillage vacho vese takapuwa munda ikoko hapana aripo hapana. Alright, variko vacho vari kuti kudii vari kuti vari kuda ani kuita sabhuku? Varipo vaiti vari kuda kuda nzara igwa. Ndivo vari kuda. Right. Right. Pakauya vanhu vanga vakawanda zvakadii pakauya ava? Pakauya vanhu ape pakawanda vanhu old village. Vanga vari vangani vanhu vacho? Ah, number ndinozoverenga kuti vanga vari vangani. Asi sekuona kwako semu tingagadzirise kuti musoro panodzimba unganyarare sei? Tobenge tati tigadziriswe ipapo kuti Ini kuti ko kuvatsiura kuti huori hwamuri kuita mukutengesa vakundipa mhosva dzandisina kubva ndapara. Right. Pawakavatsiura vakakunzwa here? Ah, ndakavatsiura musi ndopandakazouya kuno paya hapana mbobva wateerera because vakuramba vachitengesa. Saka topedza sei mwanangu? Ah, totonzwa kwamuri changamire. Tonderai Makamba ndikansera wani? Ndikansera wedu Tongoga. Arimo here pakutengesa land? Ah, kansera wavo. Anogona kutiudza here kuti munhu akakodzera kuita sabhuku ndiani pakati penyu since murimo mumaresettlement? Ndikubvunza iwe. Sorry. Tikamubvunza kuti ungatiudze here kuti munhu angaite sabhuku ndiani sevillage raari kutungamirira ndo. Anga tingamubvunze? Eh, bvunzai. Right. Nawe ndiani munhu waukaona akakodzera kuita sabhuku? Pamusoro nematoko. Isusu kwatiri kumaresettlements tino ini sakanzera ndini ndinombovhotesa ndichiitirawo kuti ndikuzobatsira navanhu pamainputs. Saka amai ava vakavhoterwa pakazara vanhu. Ende patakatosarudzisa kuti paitwe election yekuti amai vapinde ini handisipo ini. Ndakabvunza vanhu zvikanzi vatomira vari vatatu nevamwe varume vairi amai vandobva vawina. Ndobva ndaziva ndosabhuku apo tinoona saka ndiye village ndiye chairman wedu saka ndowandoziva ndiye ari kutungamira ikoko nokuti akavhoterwa nevanhu. Right. Iwe uri pakati. Ah, changamire izvi kutaura chokwadi ndinongoti vanhu ndo vakasarudza munhu wavo ndo mutungamiriri aripo akasarudza munhu Ko uyo ari kutaurwa neuyu kuti ndiye anokodzera kutungamira. Ah, ndinoziva kana pakaitwa zveelection yachona ah, anga asipo haana kunge akamira ipapo asi musi wazoitwa musangano anga aripo haana kana chaakadai kana pakauya changamire kugadzirisa anga aripo haana kana chaakapupura Toita sei nezvekubhodoka vakomana? Ndikutaura nemi. Ndati toita sei nezvavari kunyepa vakomana? No, sei ndiri kudaro? Pandikuedza kuti todii ndezvekuti dambudziko raitaita nderekuti wazvinzwa mutemo unoti inhandu yekumavhillages kwenyu kwamunogara. Rega ndibva ndakuudza zvinhu zvavako. Kumaresettlement ezvinezvi hatina nyaya yese yekuvhota iri kutaurika panguva ino ezvinezvi. Wazvinzwa? President vedu vakatitendera chaizvo vakasimba kuti kumaresettlement kunofanira kuva kwaano masabhuku ari permanent. Wazvinzwisisa? Ndozvavako kumaresettlement. Wazvinzwa? Eh, but tisati taisva hedu kuyaisa mapermanent asi tinenge tichiti kana munhu adiwa nevanhu panguva iyo that's why maelections tiri kuramba patiri kuti kana munhu adiwa nevanhu panguva iyoyo tikaona adiwa nevanhu tinoti ngaambotungamira akaita akadaro tichifunga tichimbomuasesa kuti anoita here kuenderera mberi plus achiremekedza utungamiriri huripo utungamiri hwakansera hunosarudzwa neni kuti mumuvhotere handiti ndimi makavhotera uyu makamba kuti ave kansera uyu makatozvitenderana makawira saka isu tinogamuchira so saka paakuda kundinetsa kuti nditadza kugamuchira nyaya padiki diki pokuti ndiri kutadza kuwana one ari ku paipe kukwaya nemumwe handitika ndefunga kuti panoitawo vaviri vatatu vanoenda kusaidi kwako but uda ungobuda uri one ndopane nyaya yangu ah, pane mumwe ari pauya naika right iye ari kupa auya wacho Uya utiudze apa. Amira hako totaura newe wakamira. Uri kuti kudini zviri kutaurika apa izvi? Ya, pamusoro echangamire. Eh, pane zvekutaurika apa zveshuwa kuvillage ka nyaya dziriko. Pindura mubvunzo, uri kuti kudini zviri kutaurika nyaya dziriko ndosaka takatuma vanhu. Uri kuti kudini zviri kutaurika? Ah, nyaya dzacho dzakutotemesa musoro nekuti inini kazhinji kacho dzimwe dzacho ndotozobata rabotso rakuda kumashops hausi kupindura mubvunzo ndati uri kudii nenyaya dziri kutaurika ah, chinonetsa chakamire ndechekuti kuti ndipe judgment pamberi penyu inga uye ati iwe uripo saka wakutadza kutaura sei kwete dambudziko tiri kuti kudii nenyaya yamai ava sabhuku bhosi ndabvunza vaviri vapindura kwasara iwewo kuti utiudze tione kuti zviri kutaurawo zvinewe toita sei ipapo panetsa kuti tipedza kuitika nyaya dziri pamusoro nyaya dziri kuitika nyaya dziri kuitika changamireka ndinofunga kubva pamakagotitakurisa shoko rekuti vanhu ngavamire zvavari kuita vadzokere kudzimba dzevabereki vavo vanhu vaenda kuminda yekumhiri kwegoro zveshuwa kubva ipapo vana vemuvhireji vakadzokera No, hausi kupindura mubvunzo. Nyaya yatabvunza kansera wainzwa zvakabvunza kansera. Takabvunza yari pakati tamunhu. Ndabva ndabvunza kuti waya nani zvikanzi ndaya taya 3 2. Iwe saka ndobvunza kuti zvokutaura uri kuri nazvo. Azvibvunza akutaura ichokwadi chakamira. Kuti amai ava havaiti. Ah, pane nyaya zveshuwa. Pane nyaya. Alright. Vakauya nezuro vanga vanga usiku here vakauya? Handisipo. Wakadii kuti hamuna kuudzwa kuti kuno musangano kuno vakuru vari kuuya? Hatina kuudzwa zvinhu izvozvo. Saka toita sei sokuimba kwako? Changamire. Dambudziko riri pa ava havafaniri kuita sabhuku wenyu ka. Pindura. Hausi kupindura. Chandiri kukumbira changamire ka kungodimura nyaya ka. Ndaingokumbira wangu kuti utungamiriri huripo ka. ngaumbomira panyaya dziri kuitika kuvillage then ko motipa umwe utungamiriri unomboona kuti zvii zviri kuitika kuvillage ona kuti nyaya idzi dzinoenderera mberi here dziri kuitika idzi Mvura itotaura zvakanaka. Uyu anonzi Makambo ane imwe nguva here yaakamboenda? Ane imwe nguva here yaakamboenda kugara kumapoti mana kana kuti kwaStebrona achishandiwa mweya wakaipa? Zvaari kutaura pari kupenga. Havasi kupenga. Saka toti kudii? Ivo sakanzela vanogona kunge vasiri kuziva zviri kuitika paground asi dzimwe dzenyaya dzacho ndofunga vana vatomboenda vachichema Makakonza uyu makambokonzana naye here? Kwete. Saka unoona kuti chii? Iwe nyaya kutaura yakanaka but haina value. Sei iri kushaya value? Vanhu vanotaura nyaya vanofanira kutaura sekutaura kwauri kuita. Kuti zvakati izvi hazviite, zvakati izvi hazviite se hazviite. But ukatarisa one vanhu vakauya kuground. Wazvinzwa ka? Ndikuda kukuudza one vanhu vakauya kuground hakuna chakabuda. Taura. Vanhu vakauya kuground, vanhu vakaziviswa musangano vanhu old village ndonga vanhu. Isusu kuma new line mama vanhu vekuvillage musina vari. Mavillage enyu akamira sei kupi nekupi? Isusu tiri kuno kumhiri kwagwetera kuno kudhuze kwachikoto. Right, iwe uri kumhiri kwagwetera. Right. Kumhiri kwagwetera kuno vanhu vangani? So far pamaoffer letter tiripo 9. Ko vari kumhiri kwagwete? Vari kumhiri eh, tese tiri kwamambo Nyamaropa kune vangani? Kune 9. Kwamambo Madziva? Kune 5. Saka sabhuku anofanira kubva kupi? Kwachief Nyamaropa. Naika. Eh. Sabhuku uyu ndokupi? Ndokwedu kwachief Nyamaropa. Right. Ndima amuripo 9. Muri kuti kudii nayewe? Panaini vakauya pakauyiwa vachitaura mukati uye mandiwanza zvekutaura pari kunzi patakauya kusarudzwa yakasarudzwa nevanhu ndopari kuda kunetsa kaipa. Eh, pane nyaya yedu vari kukwesha ndepekuti vari kutengesa land kwakanzi kumafuro emombe ndopane nyaya yedu pane bepa. Alright, ai zvepepa handisida kutarisa ndoda kuti inini kana mati imi vari kutengesa land asi tikuvimba here kuti ndisabhuku akasarudzwa nevanhu? Iyo vakasarudzwa spilens kunine takanzi hakuna chasabhuku anopa munhu nzvimbo yekugara. No, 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 no. Zvese ndazvinzwa zvawataura. Ndati tikuwirirana kuti ndiye sabhuku aripo. Ndizvozvo. Right. Mama izvo tikuwirirana. Ah, good. Kana zvese pandakabva ku. Ah, good. Ndoda chii watakutaura manje. Kana sabhuku achitengesa land akasarudzwa nevanhu it's totally 100% wrong. Hakuna nzvimbo inotengeswa. Wazvinzwisisa? Right. Hatirege kutaura sababa vanotaurira vana vani vavo. Iwe uri kudiwa nevanhu ndivo vakakusarudza kuti uve sabhuku. Kana wadiwa nevanhu ipo pauri apo uchavhoterwa futi ucharamba uripo unobva nokufa asi ita zvakanaka. Ibva pano zvakaipa remekedza utungamiriri huripo. Utungamiriri huripo ndomakansera ava. Zvinzi unofanira kukudza kansera. Makaisa X mukamuvhotera kansera muchiti munomuda munofanira kupa respect kansera uyu. Kana ukaona panenge pakunetsa unoona kansera. Kana zvakunetsa unokwira gomo kuna mambo unokuziva. Hausi kuzovhoterwa futi ucharamba uripo. Wazvinzwa? Asi zvinenge zvataura vanhu zvinzwa. Ukanga uchirehwa kana ukatukwa zvimwe zvacho rasa ndozvinoita leadership. Zvinzwa? Nyaya yekutengesa maland siyanai nayo. Chengetedzai nhaka. Nhaka zvainoita ndezvekuti pauri apo unenge wakaguma kubereka but haugumi kubereka chikonzero kuti unoita tumazukuru tuchii zvese zvinobereka zvinenge zviri pauri ndoinonzi leadership. Kune mumwe munhu zvinoita nyoka. Nyoka inoruma mombe asi haina musi wainodya mombe ipi iyoyo inotomira kana honye dzavapo saka hatidi kuita zvinhu zvakadaro pamusoro penyika wanzwa kune mumwe munhu akanakira vanhu pakufamba kune mumwe munhu ano sweet tongue pakutaura but ane rudo rwake pavanhu panenge pasina zvanga achitaura uyo hauna chawanzwa uri mutungamiriri zvanga achitaura uyo hauna chawaita se chawanzwa sei ndichira ndichitaura zvese zvandikutaura izvi mazwi andabvunza kansera neandabvunza anondiudza kuti uyo akatesiwo x nevanhu Handigone kukanganisa zvinhu zvakanaka ndoda kungodzora paposition kana mava marasika modzoka munzira dzakaita se dzakanaka. Ivo vanhu vanoda kuvaona sevanhu ende vanokodzero kutaura zvavari kutaura izvo. Zvinzwa? Eh, but zvese zvautauri, zvese zvaunei nazvo. Anonzi ma minor problem. Zvakafanana kuti munhu ukatsika chakuduma unongotsikirira rimwe ramazuva uchibvisa. Zvinzwa? Ndozvinoita vanofanira kutaura nokuti uri mutungamiri. Ini pandopedza kutonga ipana pandichibuda panze apa munotukana asi ndichienda uchienda pasera kuti mambo makadii hapana pauchazorega kundiombera usingade uchiita clap your hands. Right, dismiss next case.